Kanza iwo zvaunofungidzira izvo zvokuchi kudhara kwawaenderowa ikoko kudhara izvo zvindokurova padare kapo inda ndagara ndakamira already mufana ubva tosimuka ubva tandokurova ine ndogona kubaya nebanga achitaura pamberi pasabhuku nevese masekretari wake vasabhuku nemamashefu asabhuku atoziva ndikuda kuenda pane vanhu vokutorerana vakadzi iwe wakatora mukadzi womunhu wakabhadhara here zvawakanzi ubhadhara akabhadhara hamuna problem asi adina problem asi uyu manje ndiane problem ndeupi ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka singaifutiri iwe wati wakabvira nyaya kure kune nyaya wati domini ukasaipedza inyaya yakaita ndakaita ndizoti muzukuru wangu akabata mukomana uyu nemukadzi wake abata mukomana nemukadzi wake zvikanzi kune dare kwasabhuku ini ndiri sekuru wemuridzi wemukadzi pananzi uyai hama dzemukadzi chibva taenda kwasabhuku mukomana akabva taiwa sabhuku akataiwa inini handikwanisi kuita sei nyaya yekubatwa kwemukadzi wemunhu handikwanisi kuitonga nokuti nyaya ichi ihombe inoda mambo sabhuku anditi zvikanzi uyu muridzi wemukadzi akati aiwa ini ndambotaura hangu semunhu ndaishanda naye ndambotaurirana naye tikawirirana zvatawirirana asi ndazongoya kwamuri sabhuku kuti tiyanane nokuti ndimi munhu chi mukuru isati kwanisa kuzogarisana asi tangoya kwamuri sabhuku akati nandiite hazviite sabhuku akaramba akati hazviita ina ndingakwanisa kutonga nyaya ivi iyi asi senzo uyu muridzi wemukadzi achiti wewe mambotaurirana handikwanisa kuita sei chiwirirana zvamunenge mawirirana izvozvo ini ndichangotsindira pamusoro pezvinhu zvamunenge maita sei mawirirana vachibva vawirirana zvavakawirirana kuita panyaya yenyaya yemukadzi wavo vakabva vati uyu akabva ti ndoda mari muridzi wemukadzi akabva ti ndoda 300 zvikanzi mukomana 300 handikwanisa kuita sei kuiwana handiti zvikanzi ndiye akabata ndotaura vanzi vawirirana pa300 iyoyo zvakanzi 300 keshi sofa handina asi ndirikwanisa kubatisa chinhu changu chandinacho ndine motorbike yangu yobatiwa ini pa5 days ndinge ndawana chi 300 ndoyandiri pamberi pani pasabhuku ndokupa chi sabhuku atina handisi kuipinda senzi kana mawirirana memuri 2 nekuti nyaya iyi ihombe kwandiri ini ndoguma pambudzi iyi nemombe inoda chi mambo asi imi kana mawirirana muri 2 ndindokuita sei zvemaita sei zvamawirirana sinzi we muridzi wemukadzi uri urita sei uri kuzvibvuma handiti mututu weobva wabatwa mututu 5 days dzakanokwana vanhu vanga varipo vatakatonga nayo nyaya iyi pekutanga havasiriwo vakazodzoka nemukomana uyu sabhuku ambenga ataura kuti murume kuti ndikabata chinhu chenyu chini ndiri chemberi hamuzodzoki here usiku imi vakomana majaya muchida kuzondiataka muchida kutora chinhu chenyu ichi sabhuku achitaura ndichimunzwa zvikanzi aiwa tidzoke achitochema mukomana achikumbira chikuna sabhuku sabhuku bvati orit sezvo ndiri munhu mukuru nimataura kuti hamusingagarisani mumba nekuti mukomana akatataringana kudya chikafu anichachikumba zvikanzi orit chibva cha mududu wewauya mududu wewabatiwa pa5 days dzedzi vakomana vakabva vadzoka nevasiriyo vatakambotanga kutonga nawo nyaya vakadzoka vana Mr Maunga naiye mukomana uyu neumwe munin'ina wemukadzi wake naiye uyu varipo 4 ndava Mr Maunga rapa saka ini ndichishedzwanisa sekuru futi echi kunzi nyaya yeye yadzoka futi kwadare chiuyai hama futi hama dzemunhu uyu ndichibva ndasvika hama dzemurume uyu ndichibva ndasvika paipai saka ndakasvika mafesi andakanosangana nawo nemafesi atakatanga kutonga nyaya ndakaona fesi dzisisiriridzwa nimuona mukuru ndichibva ndati pane zvakataurirwa nasabhuku nevanhu vakanga vaparirana mhosva sabhuku ndo vavamboramba kuti nenyaya dzekutorirana muvakadzi dzokuda kwamambo ndizvozvo vanhu vakaramba vachiti aiwa kwesu sabhuku kana tawirirana here sabhuku ati aiwa kana mawirirana itaisei isokuwirirana but hamuna handi ndoguma pachipa mbudzi
pamawana vari kutsanangura kuti vakazi unobatisa mututu kuti vapanane kuripirana ivo pachavo sevanhu vawirirana. Yes. Saka ndozva zviri kutsanangura mukomana chakazoipa mheni ndichivabatisa kuti chakazoitika zvadaro vakomana apa ndakasvika mudare ndakanoona vanhu vatakataka kutonga navo dare reri uchinzi after 5 days tukuya kuzobhadhara mari ka havasiriwo vanhu vandakanoona vachi vavepo. Saka ndichisvika ini ndakabva ndakumbira dare ndikati dare ndikudawo kuzivawo kune mafesi manyowani ndabva ndabvunza Mr. Maunga ndikati Mr. Maunga muri kusaidi kwani? So ndiri kusaidi kwani? Kwasabhuku. Ndiri kusaidi kwasabhuku. Ndibva ndabvunza mukomana uyu ndikati kwe mukomana uri kusaidi kwani? Ndoda kuziva bosi patakatonga nyaya wanga usipo. So nemukomana haundibvunze izvozvo. Iwo hauna mutemo wokundibvunza chi zvinhu izvozvo. Ndakati koindawa toda kubvunza nzini chandawinga pana mapatsi emdudu. Mdudu wanga wabatiswa uyu. Ndakati haugobvisika mapatsi emdudu nyaya isati yaita sei? Sai nyaya isati yapera nekuti nyaya iri maoko mani masabhuku. Zvakanzi iwo zvaunofungidzira izvozvo kuchi kudhara kwawaenderowa ikoko kudhara. Izvozvo ndokurova padare kapa. Inda ndagara ndakamira already mubana ubva atosimuka. Uvati handokurova ine ndogona kubaya nebanga achitaura pamberi pasabhuku nevese masekretari vake vasabhuku nemamashefu asabhuku atoziva. Sabhuku ndipo vakanyaradza vakati aiwa nyiko nyaya naMr. Maunga nyaya yamuri kuita ihombe tikazoikwidza kwani kwamambo nyaya inenge yakakuradzika mai ini ndobva ndagara pasi ndogara pandakaita pasi ndokutanga kukaita nyaya yekutozosvika pakuti ndokupopota yatakaita kuti nekuti ndakamudabvunza kuti iwe uri kusaidi kwani atiche ndiye munyaradzi wacho. Akatora mukadzi womunhu ndeu Ndeuyu mukomana. Akatorerwa mukadzi ndeupi? Ndeuyu. Saka nyaya iri mudare ndeyevanhu vamwewo zvenyu. Nyaya yapinda mudare yanga iri yebopoto isi takazosumuka padare yebopoto iri padare. Ndimi kudisturba course of justice. Kuti imimi wenoti mamembers edare makazorwa padare kana kuti makatukana padare muchidisturba dare. Imbudzi muri 2 mese uyu yake mbudzi kudare rasabhuku uyu yake mbudzi kudare rani rasabhuku. Handisati ndatanga kuda kukuripisai kudare rangu nekuita kunhu kwakadii kwakadaro. Ndinoda kuenda pane vanhu vokutorerana vakadzi. Iwe wakatora mukadzi womunhu wakabhadhara here zvawakanzi ubhadhara? Akabhadhara? Akabhadhara. Hamuna problem? Asi hadina problem asi uyu manje ndiane problem. Ndeupi? Chii cheuyu? Shamwa. Iwe naiwe chii cheuyu? Shamwa. Iwe naiwe ureta nezvei? Wakangopera so noremara nekurohwa nevanhu. Udhuri usade kuita udhuri ndoda kukuudza nzvimbo dzamakagara dzenyu. Tinoita kuti mugare kugara muchigarisana zvakanaka nevaridzi veminda iya. Ndikakutsamwira ndikati handidi kukuona ipo papa ndinongotaura kawana handizokorore handiri wapona. Saka ndinenge ndakuisa hoko pamatehwe etsindi magarisana ndadaro. So that kana mukasangana nedambudziko munobatana muchiremekedza sabhuku. Handiri mapona vazhinji vatino vakagara munda masabhuku tinomubatsira handiri wapona. Saka tinomubatsira kurwisa vanhu vakagara munda mani iye zvino anobatwa nekunzi aiwa kasabhuku kunzi munzi sabhuku vanhu ivavo ndo vanhu venyu handiri wapona. Saka sei uchiita zvinhu zvakadaro? Ini mambo mukomana wacho andapedwa naye ndakachibva kubasa nemukomana. Unoziva kuti kutora mukadzi womunhu chii? Aiwa ina mazina mukadzi. Unoziva kuti kutora mukadzi womunhu chii? Imhosva yakakura zvakadii kwa mama. Ndatonoziva kuti imhosva yakakura zvakadii kwa mama. Ndo ukanzwa uchinzi mamedha machichi kana muri uko kumajistrate court handiti kutora mukadzi mhosva dzamunoti hombe kutora mukadzi wemunhu ndo mhosva hombe mudare mani mamama. Saka isusu hatikudzire violence tinoda kuti vanhu vakaitirana zvavataurana vakawirirana handiti nokuti vawirirana tovasiya vakadaro nokuti vakuwirirana. Pakaita ruvengo rwekuti pane mumwe ada kupfuurira achienderera mberi neruvengo tatopinda toisa shamhu dzedu dzinorema. Vakomana vaviri ava imhosva yekuti kana kuvaendesa kumapurisa vanosungwa ndiri pano
hakuna mutemo unotendera munhu kuti anouya padare vanenge vasingafamba kwedare imhosva vanenge vasingazivi dare harikanganiswe dare harikanganiswe handitika rinotokanganisa imi nokuti rine mitemo inoshanda iri marini saka imotoda kudzorerai kumba makabatana nasabhuku wenyu kwete zvokunoita ruvengo nasabhuku kana kuzofunga kuti mungaizoikanganisa sabhuku nasabhuku mbudzi achiyananisaikanganisa sabhuku atadzirana achiyananisai imimi futi matadzirana makumukanganisa kuti utakugadzirisa daro kana kuti kuteerera kuti sabhuku ndewechikadzi musadaro handiti ndizvo mbudzi kana kuti 35 years 35 years izvozvo sapo handiti saka ndizvozvo sapo akatora mukadzi wemunhu uya makanga mamuti chii akatora mukadzi wemunhu uya makanga mamuti chii kudaro kwenyu vanoda kuya vachiti vawirirana vanoda kuya kubhadhara pamberi pasabhuku ndikaramba ndobva ndazowawirirana yanga kuchema uyu vanotora mukadzi ndobva vawirirana vega kuda zvakare uyo akazonyozera uyo akazonyozera ichita mari mangwana achona akatiswedza padare ichita ari kuenda kotora mari ndobva ndazokuti ndonyaya makanga maita hamuna kupa mutombo sasaai kuti kana ainge maenge mazvitauraiti kana ainge maenge mazvitaura isusu kwavari kana zvainge zvisina kuitika nhasi ndaenda kuti muudzi vari kubhadhara yawaivhiringidza handiti mapawa vari kubhadhara yawaivhiringidza 7 days kubva nhasi 7 days kubva nhasi Friday vanenge vapai kuti ndiani kana vasina toona kuti ndiani It's